I'm sure I'm moving. Oh, somebody. Urukudi. Urupogana, Urupogana. Taurusai, Pokana nishkunzwe mararamiro yachiendesa nawo. Sanangura direct zero ndisafana kuzoti uyu murumba urupogana nokurambwa. Saka tamubvunza kuti mukadzi ari kuti andichakuda uri kudiya kati anzi kupokana zvokurambiwa chitsanangura direct sei nokutaura zvinoita murume pamusoro edari inini kuramba kwandiri kuita murume mararamiro pamusoro edari inini kuramba kwandiri kuita murume ndiri kuramba nechikonzero chekuti murume uyu aindishungurudza mararamiro andaita naye ane mumwe mukadzi waainaye saka mararamiro andaita inini naye aitora zvandaishanda naye achipa mukadzi waainaye zvese kubva kumasora masora shingaye manhingirikini chaiyo zvokumagejo zvese mainjini zvese zvigara mbamameni inini ndichiendeswa mbamameni ndichendisa chikafu kana dei ndakada kuvashedza kuti uyeyo mugese taitosvika pakutopopotedzana chaiko kuti iwe uri kundishedza sei kuti ndiendigese auye here uchindiudza kuno kwandiri ndotokondosvika kupi midheri ndokwamunenge muri ndofunga zvakadzeyo huzvone here kuti ndiendichirera chi mwana nendichirera mwana ndakati kumwana uchamhuyo here nai muno ndofunga kana riri juti rangu chairo toita mazuva mairi pazuva ravanopedzisira kubva kujuti rangu ndozuva rokupedzisira iro kupinda mbamani mangu handichatovaona kana nyangwe riri sadza masikati nini ndindaibika sadza masikati ndaingoendesa sadza kumba kwameni niko kumasikati ndakambobuda ndikaenda kumba kwahandudzi yangu vakatora mombe yandakashanda nawo amenini vasati vauya vakanorora vakasiya vatsindidza baba wacho kuti ndisazotaura kuti nini ndaita sei ndabvisa mari kumashure kwaita zvemagirlfriend ndofunga akatora mombe yakasvika pakuenda saka inini zvasvika pakundishungurudza kuti kwenini zvandiri kushanda ndiri kushandire ndofunga musi wandazosvika pakubuda imari yenesi yanga taita sei yanga tatengesa mari ye vakabuda vari vaviri nemukadzi wavo vasina kana kundooneka ndobva wangokiya madhoo ndakasaka kurova kuti inini handisi munhu pamberi pavo nokuti dena ndiri munhu veindioonekawo handina basa ndiri musenzi chete kwese kwavafunga kana kutuma chaiko kana kuti kurima chaiko inini ndindaipindira pamberi pomombe zvichinzi pinda pamberi pemombe nokuti uyu ane mwana vaitouya kanidei vakarara kumba kwamenini vaitouya kuti ndigokudzira dhoo kuti muka tindonopindira pamberi saka zvinhu zvaindibata munjere dzangu kuti kohoreti nhasi uno yawanika mari yenesi ivo vaakutiza nemari havana kutiza avakuenda vasina kundooneka vakungobuda saka zvakandibata mukati menjere dzangu ndabva ndafunga mararamiro ese andiri kuita pamba ipapo nemagariro ese andaita kumashure zosvika amenini vauye ndofunga amenini kubva vauye ndakabudisa saga ndino rudo rwokuti musagari petaiza kuti vanotorerwa muzeya uyuyi vakabva vauya amenini vaivai vakabva vauya amenini ndine 18 years 4 kana sense 4 ndine hanzvadzi yangu naamai ndine hanzvadzi dzangu naamai nanaamai vangu variko variri vese saka chikomba chii chikomba haana kana kuzikana mushamenya kana sense kana sense kana chadzai kuno handi panyaya mai hamusiri kuchengetwa mai zvakanaka handira nhau iyi yakatangira pakuti nhasi muzosvika pakuti nhasi handichada murume mune here rimwe danho ramakabhotora ndakamboenda kuna natete tichigadziriswa ndobva ndazomboti kune vatorwa tichigadziriswa but hazvafungaite change midzi yangu ndakatengamarona gore 2005 amainini vakazorwa gore ripi gore rapera muna agasti musa 24 agasti makagamuchira kurora kwavava ndakatozvifarira nomwoyo wese ndakatobvisa saga rangu refeteresa kuti amenini vanonotorwa nokuti vaita chipfambi
saka ndakati pamwe amenini vakauya pamwe chifambi chemurume wangu chosvika pakupera asi ndakatozinge ndatoshungurudzwa kudarika pavaita chifambi paipai ndakatonge ndakutotamba nhamo ndovanga vandakutoita ndichitokumbira kapuya ndakatenga inini hedhaga kuti amene ndiri kukumbirawo kapu ndipire murume tii ndakasvika pakutenga tuma kapu yangu nokushungurudzika kuti ndaenda kunokumbira kapu yandakatenga inini amene yavasingazivi kushanda kureva kuti ndiri kuitwa munhapa imei muri kuzviti kudii zvekutaurwa novava nokuti izvozvo ndozvavapa kuti ivo vati zvandiomera handichada munozviti kudii imimi vari kutaura amai ava kuti ini ndakatengesa mombe chivakaonekana chakaitika pakutengesa mombe kwandikaita mukadzi wangu ifuwa makore ese handiriine navo October, November vanotiza February vanodzoka situti vaviri maponese pakugara todibataita asi ndaigamikira vanoti vadzoka saka bhora rakapera ndisina fertilizer zvenge ndisina fertilizer ndofunga dzimai vangu vakatiza vakaenda ngoi ndichitoti mangwana nditochera makomba pakatiza vatiza zvishuwa ndakazozara ndakati nani ndakanasaga refertilizer ndakati kuno mwana wangu mukomana ivo mukomana tikitengesa mombe takatengesa mombe uchitenga mafertilizer saka takatengesa mombe takatenga 10 bags dzefertilizer nanisina fertilizer takatenga 10 bags dzefertilizer takaisa mumunda amai guru wangu asipona ndasara naamainini amaini zvishuwa bhari mafoja aikuda dambura musoro amai guru vakatanda kuda kudzoka kumba saka ina hazvina kundiomera semakore ese magari andainoita navo ndezoti muna November October anoenda asi vachidzoka semunhu andaimhuri zvishopa vakadaro ndakaudza mukadzi mudiki ndakati anouyi ndinaye munhu tite kuti vamodzoka zvina basa kuti washanda zvishuwa mukadzi mudiki akazvinzwisisa ifu amekudu vakadzoka takachora tese foja ndakubvunza mukadzi wako anditsanangura pana kuti makarorana 2005 ndiko wamurodwa ndipi kumashure musati marora izvo anga zviri izvi ndati zvokunetsana kwako uri madzimai mumba zvanga zviri here unga muchinetsana mudzimai kunetsana kwedu pakutiza kwete pakurima kwete pano zvimwe zvese wakutidzira pakurima chete hatitingetese makoresi ndopa wakazokuti ndakuda kutsvagira takatowirira ende pakongo watutiza alright tanzwa madambudziko ari kusvika pakuti mukadzi wako nhasi achinyunyuta pamusoro pako ari kutaura kuti iwewo nguva yako zhinji waakutandarira kwaamainini waakusiya kwaamai guru kuti uri papo kutaura chokwadi handitandarire kwaamainini dambudziko ndononesa kuba kwedu isusu nomukadzi wangu inini kuno kundumienzi ndane 6 months ndagara kumupagora ndakane mhuri yangu asi amai vomukadzi wangu kuru vanogara kupi kuno dambudziko patakatangira kuno kuzosvika pakukakarazana mudzimai anga inoti padhuze akienda kwaamai padheiri ndopandakamutsura ndakati madzimai tichirongove kuti tishande sezvo muda kuti munyowani tikutema madzimai muzvi akandiudza kuti ndaenda kuna amai ndivaudza kuti kubva nhasi handichaoneka tsoka imi panapa nokuti mumwe wangu atitisasvike pano zvishongadzi vanga akapinda murodhi akaenda ndakamukumbira kuti ndakataiwana kuti pamwe tikudzidzisana saka ndatadza zvinonzi kurora chishe mani anopindura munhu womubvunza zvapindura munhu womubvunza kuti uri kunzi iwewe wakutandarira kwamainini mazvese zvanamai zvokuzoda unopindura wanziwo kutandarira kwamainini mazvese wachitandarira kwamai guru unopindura ipapo ndizvo here nditandarira kwamainini mazvese chiramba mamashoko yaramba sei nditandarira kwamainini mazvese ini zvandinotoita ndototora dzimwe dzenguva mwana nadzimai yangu yese vanofamba kuti tinogara tiitese mazuva ese nguva dzese togara tiri vatatu noti kwatinogara kusava kubva pavatiza pane zvoti daily tinoonana zvedu notivanira kuona kumunda togara uko ndanzvano kuti tane 18 years uye zvivana 4
hapana kuroora kwamakaita mamusiri kuroora mudzimai wenyu wamagara mumakore akadai kuti zvitezei chikaitika shefu gore rokutanga zvichwa ndakabvisa mari ndabvisa mari atezvara vangu ndichiri atezvara muzviro vababa vavo vakaidzora zvakadzimaivaakatongwazva mari yako ndisaishandise asi chandiri kuda ininde kuti iwouye kuno undirimire usire munda kwako zvikuru indakataura kuna dzimai ndakati zvinoita zvetisiye panomakanikaunga sedu adzimai vakatopindura akatako tozviita sei tinongotedzera zviripo zvishuwa ndakaudzawana baba ndakazvifikisa ndakaramba baba vangu vakazora pechituwa tezvara vangu vakanditiwa usiku nzere zvandikutaura ndakadzora pfumo yako handina kupusa ndakati youya kupurazi vangu ndite undishandire zvishuwana nababa ndakagara pasi ndagara pasi kana chidzambuza kwati vanhu unokupindura state the point ukatendera tinorasika andika izvezvi mani vangu vakadii maparadzana musina yako 2 weeks izvezvi vanosangana munodai kana kuti masangana nakupi ndati masangana nakupi aina 2 weeks asi kumaperi ukamutera ungadzikura zvatinomuda musi wacho wavatiza ndandavatuma kutora mari yavachataura iyoyo papakati pandakatuma kutora mari ndakatera musi wacho ukatera kangani ndakatera kanenge katatu asambu mashoko ako anga ari kuda sei pamukadzi uchitera anga ari kunyengetedza mukadzi here muzvikumburo zvanga nazvo kana kuti waingotiwo kutera kuti ndingooneka musi wokutanga ndakatera zvishuwa ndakaperekedzwa naamai niri kumapasti 10 musi wavatiza kanera kwapasti 10 ndakasvika pamunhu anowirana naamai ndakati ndaona mumwe wangu kumba asiku saka uno usiku ndida kuti ndisvikire kumba kwaamai ndizoti ndokwaari munhu yakandita mwadoka ini ndichienda mangwana chezokupindure ndindorini mangwana michidzoka ikumba soinibva ndadzoka kumba mangwana cho ndakazoona munhu iyeyo naamai kwangu neyo vari murukova munoti vanongera kwandinogara ikoko ini ndakatongoti munhu achandipa mhinduro kumanheru anakwanisa kundipa mhinduro manheru ubva vadzoka mangwana acho bva ndazomuka pakusei ndakaenda kuatezvara vangu ndikasvika ndakatsanangurira tsano ndakati sesenyoruduki vari kunoku saka ndoda kuti mundibatsirewo tezvara vakandita ndichatsvaga munhu wechikuru imi michakufonerai mikidzoka ikumba sobva ndadzoka kumba ndadzoka kumba mangwana cho ndakazotawachawasvikira kunani shamwari yani ino shamwari yambuya vangu shamwari yambuya wako haana here ana tete nana ambuya vake kunoku kuti tori vaenzi ana tete vacho kunotito inobvunza kuti nyaya yakatipotiwa chinzima murume ari kundishuruudza ende pakuda mashoko ekutiyo imimi pana zvamunotora vamukadzi zvinhu zvashanu vamukadzi wenyu moisa kumwedzi mudiki pane here chamakambotorera mukadzi wenyu chaasina kufana nacho bindura kuti hombati kwedu aiwa zvinhu zviritoita zvinhu zvinoira siyakuda kuudzei zvakaitika painjini pakabva zvinhu zvainjini yakauya dzimai yangu bva ndakaisa pamusoro pamene ini ndakatomaudzana ndakati ke maisire chiinjini kwakatingwa mangamo nazvinhu amai makatorwa chakaenda mukadzi mudiki ndoda kuverenga zvese zvakatorwa ndinobvira kumasora maviri ndinobvira kumasora maviri ndinotora zvihombe ndinobvira masora maviri neinjini ndozvake izvozvo ndozoendawo kumudziya wangu inini vakatora bhaketi mamwe mabhaketi vakandidzorera chitini vakatsemura bhaketi rimwe vakatsemura mamwe vakatsemura amenini vanhu vanga vapirwa kapu yedhaka kapu iyo ndandataura kuti ndaina unoikumbira nekuti avati makapu esimba ndine ndichizotengawo yangu mairi nezvimwe zvidiki zvidiki wezvo zvese ndingangoti zvese zvinoshanda kuvarume zvese zvakamboiswa mumba mavo zvakafanana nezvipanera mabhaudhi zvese vaingoenda kunisa kumba kwamini zvese mba mangu vaitongopinda kuti juti rangu chete nokuti mamunogori nehembe ndozadaita dzimwe nguva ameni nevaitoya kuti anzi ndipe hembe dzababa vachinondochinjira kwaameni ndikatombopopotedza nenyaya yemakii echigara mumba maamenini yangu inini zvikanzi koiwewo hembe dzako ingwani ndikati anzi hembe dzako dzinondochinjira mba maamenini ndakati ko imba mangu hamuchinjire nezvikonzero chokuti handiyaoneka makii acho mutoigara nemakii yangu echigara mumba maamenini wazviona kushungudza woda mukati pamusoro chezvakadzimaki papinduro panyadzimaki zveshuwa ini ndakatora kii adzimai vakuru 1 makii ndakatora kii amai 1 amainini 1 ndikabvandaisa pakii hodha yangu takati ini ndongopinda mumba mese mese saka takaitika amai guru vakabva nditi ndipei kii yangu shuwa makii naibva ndatora kii hodha yangu bvandaenda kutesta padhoo pavo ibva yaramba bvandaenda chigimura bva ndavapashwa bvaiomerera
Vaneta 2 days shomba mwene mameguru singamupinde ngokuti kana ndaipinda kana vakinura vandazotumwa mukama kurasika pfungwa vandazogara nawo masikati akatamatiuda atisipopotedzana tichiita sei nokuti zvimwe zvenguva munhu unogona kurasika pfungwa ndida kubvunza panyena kuti sakamba mako mari chamupinda here kana nini musipo nokuti maki makandiita sei makanditorera amakindi kwa amatiuda kuti wakati mimite makihoda yake pamakii tomboti mimi vabva pane zvese zvamuri kuti mimi ava vari kunditadzira kuti vanotora zvinhu vachienda kuisa kwaamai nini zvese kana kuuya tomboti ivo vabvuma kuti aiwa shuwa ndaitadzira mudzimai wangu pari zvino ndazviona kuti zvinhu izvo zvandaitadza ndaakuchiti ndaakuwirira nomudzimai wangu ndichitora izvo ndodzoka vakadaro munobatana here papo ndinogara apa nechikodzero chekuti padabvira naye murume weko areba kune vayananisi vakawanda shuwa vanobvuma panguva yatinogadziriswa asi tikazoenda kumba zvinge zvisina kana chenji muno mudare matiri kutaura nezvazvo hatisi kutaura kusimba nezvitati isusu tokumbira kuti iwe zvataurwa noadzimai vainyu ava kuti ndiri kuzvinyangadziwa iwewe uri kuzviti kudii tataura navo munozvikashirawo here muno mudare tichadzoka uku saka ndapapa muri imi tomboti zvamataura zvese izvi uyu vaazvikashira kuti ishuwa ndaitadzira mudzimai wangu asi pari zvino sedare zvaoneka kuti ndizvozvi ndazvigashira ndinokwanisa kugadzirisa nyaya dzangu munozvikashira here imi ndisozvikwanisa pazimwe nyaya ndeyekuti musatamira kuti handichada mwana ngorambana so muzari mwarasa makore mutararo chisi 18 chinopa kudaro gomera ndimozipinda 18 years apasi manga mashinga 18 vashoma vanhu kusvika 18 years kadzi kugara pamurume pasina maproblem saka isu zvedu darira chipi madziva rinori haisi nyaya yekuti rinokuti vanhu varambane ripo pakuvakiridza misha yenyu mukaona masisa vatongi vavasvisa makuda kubvunza mubvunzo vari kubvunza iyi varikuda kuzama kuvaka imba yenyu nokuti mambo havasi pakuti mukaya muchiti machida munovhota aramba naende kumba ai vatongi varipo pakuda kukuyanisai kuti mugare tichitarisawo kuti mabva kupi 18 years vana 4 mukazi maseparate pakapa problem yekutanga kuti vana ivaya mukabereka vendondo rinodambudziko nokuti vana izvi zvamukuita vachisizive vanopachingoti baba amai mugara kumba kuti zvinge zviitika izvozvo kana vatokurira ndipo vanenge vakuziva kuti pano zvikiitika asi vadiki vese vatomboziva kuti baba naimaikomba kuti makanetsera pepeka mwana kandi akati kufarira zvokuti timunonota isitatotenga mapenzi ndiso bcause mwana azvo zvikiitika saka kurambana haisi solution isa muri kunza mutonga ari kubvunza ibvunzo kuti ko murume wenyu akati aiwa mamboenda zvinoenda akaenda kunochinja unhu andichagara kwamainini nokuti zoenda tikabvunza vatonga vakagara kwa vanotonga nyaya yavo kwabvunza kuti chivanhu chachocho chinotaura kuti ahosi ndimi mukadzi mukuru baba vangoitowandira kwamuri tomboti tiri ipapo aumbarume pane mazuva andiri kutaura kuti ava vari kuzvinun'una pane zvamuri kuita imimi munotadza here kuedza kugadzirisa zvinhu izvozvo zviri kuchemwa nevava kuti muwandiriwo kuna hosisi aivo ndivo vakuru nekuti makatiwo kuna amainini mwoyo unodzimba handiti imimi munotadza here kugadzirisa zvinhu zvirikomplainiwa nevava kuti mukwanise kuwirana murumenyu haizvinonese kugadzirisa saka pana vanhu vechikuru kuti munhu akaenda kuno wechikuru ukataurawo munhu akashedziwawo vanhu munotaurana muchiwirirana nekuti unongotinzwa vanhu vachizotarisirawo mangwana kuti izvi zvakataura hongu ndinogamuchira ize mwana saka yo nhasi katikati nhasi mukadzi wakada kukuregerera uyu une chii chokuti unogona kutiwo unogona kuti mukadzi ndinokumbira kuregerera pakushungurudzwa mane chii tomboti amai avo vari kubvuma kuti ichokwadi ndaitadza achireva kuti mukana imi mudare mumu imimi ikodzero yenyu zvekare kuti andiratidzwe kuti aitadza kuti ndikwanise kunge ndichidzikeromba mangu ndakasungunuka anogona here kuita motaurowo zvamunofungira kudai ndakadai munogona here kugashira zvinhu izvi
ipapo ndogona kupagachira asi chiri kuzondipa mubvunzo ndechekuti ndakaenda kumba kuye zvezve hazvisi kuzopera ndinozozvitaurire hanini ndabva amai matati isusu mauya muno mudare kurevera kuti kana zvinhu izvozvo zvaakuitika zvekare muchadzoka futi zvekare muno mudare kuti yevo vedare riwei pane zviye zvaakapromiswa nomurume wangu hazvina kuzoitika pane nhasi murume wena nhasi ari kuramba achiita izvi tochiti kudiko isu totikonawo shamwari waiti yeperewo kurevera kuti nhasi ishiri ino muririro wayo tariti nhasi izuva rokutanga uno mudare hatingandomhanyirira kuti paradzanai tatika ukama unosunganidzwa nevanhu vacho ndisu tiri kukumbira kwamuri amai dzorai mwoyo kuti uyo kana achikuri kutaura zvechokwadi kuti ndinogona kupeteka kopebvumai kaamai tozozviona kakumberi muri kuyati kudii mazuva mbudzi kubarira pano vanhu tinogona kusungura murume tinotenda pamusoro yamaitira kuwese tinotenda zvikuru nekutaura kwamaita kana vakadzokorora vachikuna kune dare riri kutonga zvaakuchireva manje kana vakuzojajwa namambo vanojajwa vachirwadziswa kudzorera zvese zviya zvanga muri kuti zvezve zvakatorwa nokuti vatamba nedare saka kana vachikumbira narurekera vavanokumbira vaine chokwadi chokuti zvavanga varikuita vari kuita vari kuzotozviregera mukadzoka futi baba nyaya inogona kuzokuomerai makuzoripa zvakawanda kuna mai aiwa atinotame yawiona vana venazvo shuwawo kuchigumbu chachiripo asi akuratidza kuti iyewo mwoyo wake murume wake anoshungu nemusha wake nevana vake anogona kunzwisisa wakaonawo zvaanobatirawo kunyengetedza pataita dare kwamadziva risiri kurovedzera pakurapanisa vanhu chete asi unoita kudzoredza kuyananisa vanhu saka mukadzi ari vazodaiwa mwoyo wangu ndogona kunzwisisa ruda chinogara vana vake 4 variko ndo mazore right damodzi vasesa aitenga kuvhura dare rina achitora nyaya yekuti tiri mudare rokwamadziva zvichireva kuti mese muri mudare handiti muri vatongika mese michangamiro indokupai nguva yekutonga nyaya ndikuvharire panze ndokupai nguva yekutaura ane shungu yekutaura usumudza kutomupa nguva yekuti ataura pamusoro penyaya iri mudare muno nokuti dare kumadziva rwishuwa asi pakurambanisa asi kuti pakuyananisa mhosva yagara yaoneka kudya kuti murume akaranga nemukadzi asi nokuda kwokuti kana kuri utongi hwokuti muziva kuti munhu isanogwadziva kuti amai avo achibata unhakwa asi ngatisatarisai chete kubata unhakwa kwaamai ngatitarisei futi kuti vana vanhu vakarambana vanoramba kugara nerudzi chinhu chinorema kuti amai vatatu nevana kana kuti vatatu vazowana murume kuda chavachingoita mazuaaiyo vanhu mhuri yavo yavanaigara idambudziko saka tofanira kuti munhu kana chinhu chasunga pakutanga ndochiramba akasunga ichocho mhosva hombe ngaende kuna baba asi kuti mhosva yakatanga baba kuramba chitonga chishungurudza amai avo asi kana vachinge vazozvidzokorodza ngavapuwe mutongo unovadzimba noda kwokuti amai vanofunga vanokuradza kuti vanofunga kozi vatanga kufunga kuti mhuri yavo ndoita mwana kunosiya noenda pamwe futi voshungudzwa kusiya kune mwana futi zvinhu zvinorwadza asi akutika ndichokuti baba vangu ngavachengete mudzimai yavo dzoka kwaite kwavari zvinobata zvakanaka vachichengetedza musha wavo asi amai kana achinge vadzoka tozviziva zvekuti isusu nyaya dzinotwara unenge zvichikanganisa asi kana vadzokawo asazogara wakachiti imini ukangondita chete kana kadikidiki ndikudzokera kupi kudare ava baba vakadangaramo ngaudzomeke nokuti 18 years sho zvaonekwa nodare makore akawanda sitereki nokuti vana munoziva kuti vana chakuti vagara sina bereko ivo vari vapenyu zvinhu zvakaoma saka amai ava nababa ava mhosva vanayo zveshuwa tozviziva inambororombwa zvekuti hasidoko mhosva datoro chienza so ini dandinayo ndakambozvitofu notosvikomo zvinosiyana siyana kuto zvinosiyana asi ikoko yakazimbotibatawo futi saizvozvezvo asi ndakazodzokawo umwe wako ndakazogarawo pasi nemadzimai angu yagara tese nanasi ndinawo saka kana achinge ino chido chokutongwa nodare rinokwamaziva akadzoka ngaasiyane nazvo ngaachengete mhuri yake
Kalungu chino madzimai ndaona akasimudza wanitaura tara kupedza nyaya yedu mashina inini zvandikuda kutaura baba mudiki ava tinoshanda nawo kumavhangira uyu ndomutora semunin'ina chiitira amai vanyimai nemufudzi vamunini muchayeuka here muchibvunzwa nemuzukuru wamambo monika achikubvudzai kuti ko uyu haagoniwo here kushanda muchitaura kuti munhu ane mwana haashandi tiri kwamavhangira inini kana musandiyeuke here ndikati pagurupu revamadzimai yakawanda ndofunga vanyamupfudza ambuya venyu vakasvaka kudonhedza musozi maererano nemashungurudzirwa nepashi asi hatisi kukurudzira kuti munin'ina wangu uyu asiye mhuri shwane mhuri yawanda ngaagare pavana vake asi murume uyu ngaaregere katsika kaainako maererano nomukadzi wake taurwa nyaya yekuti muriya yetu uri mwana wakana mureva iwe tori mukwasha muno mudare munandi ndosaka zvityora sitere kudaiso manje hatizitaura dzinyaya dzeukwasha nehwadzvadzi pana kututa nyaya maparamura mhosa dzayo kwachangamira madziyo tofanira kungozitaura sezvazviri mhosa dzawapiwa wadzinzwa nevatongi iwe mukwasha saka uri kuenda unobata chii chokunyaradza mudzimai wangu achishungurudza mwana wangu anga achikupa bonde pedzepo wauzi kumutarisa futi achikubikira watoshungurudza futi urumba uke mari chitoki right secretary terera zvandikutaura panapa uyu anosvika anobata mbudzi ye$50 kana asina mbudzi hombe anobata $50 opa mukadzi anditi $30 yawabhadhara idari kubhadhara futi pamusoro unoedza kuti mari anofanira kubhadhara mari $80 wanzwa Sly Media TV, building bridges.